anotida. Mangwanani akanaka mbeu yedenga. Jesu anotida. Good. Jesu anotida ndizvo. Tisati tatanga mharidzo yedu. Handisi vakuru vachapinda mharidzo yavo. Isusu tinofanira kufarira yedu chinyi? Mharidzo. Handitika ngatimboimbai. Tichifarira chinyi? Mwari wedu. Nekuti David wakaimba handitika achiri chinyi? Achiri mudiki handiti? Ehe. Akaimba achiuya neareka yani? Yamwari handitika? Akaimba futi David auraya chinyi? Goliath anditika ehe ngatimbourayi urayai Goliath wedu abva kumba achititeera anditika tese tina Goliath anotiteera anotitadzisa pamberi pamwari anditika ngatimbomuurayai Goliath mudiki David akauraya Goliath akashedzera mufaro mudiki David aiwa mfudzi akauraya Goliath akashedzera mufaro Hallelujah, David, Tamba Maria, Tokumbira usasa alana atina machire tipinde mukati menyaya yedu. Baba tida kutendai mukati menyangu mwari mangwanani. Tokutendai mwari matitendera kuwapano sevana kuti tinzwe zvamakatigadzirira muzuva ranesa. Tibvurai mirangariro yedu tigokwanisa kunzwa. Tigotibatsirawo muudiki hwedu kuti tikura mwari tikure tiri vana vakaipa. Pazvita tinonamata nemuzita Jesu. Amen. Handiti tese tinokosha pamberi pano. Amwari handiti ka. Tese tinokosha pamberi pano. Ndoda kuti zibudziso zvipanda angotiitirawo kanyaya kake kutiratidza kuti tinokosha pai pamberi pamwari. Wakamira ipo kwako ita I am special. I am special. Right zibudziso chii? Special. I am special. Whenever I play, walk and talk, people must know that I am special. Even the world is like, thank you. Amen. Tese tinokosha pamberi pano. Mwari nokuti Mwari akatiregai vadiki vauye kunani. Kwatiri nokuti umambo wechinyi. Handiti umambo ndo hwedu handitika gudu asi kana tichida kuti tione umambo hwamwari tinofanira kuita chinhu zvakanaka handitika timirai ndikutaure nyaya yangu yekamwe kamusikana kakaita zvinosuwisa handitika asi kaitodaidzira kuti I am chinyi I am special handiti right musikana uyu tomupa zita rekuti ani Junior ari musikana. Bora yati ngatimbomuita iJunior. Ehe ane zita ramama wake. Anditika ndobva tamuti Junior. Asi paiva paine kamwe kamusikana kainzani. Kainzi Junior. Kakabarwa zvakanaka kakanaka kamusikana ikako. Kakanaka kumbesu anditika. Hanzi kati kure kure. Pakakatanga kufamba kakutanga kutamba nezvinhu zvinodini. Zvokutambisa kuchitambisa mawaya kachitambisa timapoto kachidi kakabva kaenda kotambisa zvinhu zvinokuwadza kachitambisa chinyi waya pakakadhonza waya iye kachitambisa kakaika kuseri kwechinyi kwemba saka hanzi waya iye yakabva yapetana ndobva yaenda kumbaya pai padziso yamubaya padziso ziso riya riya rakabva rakuwara zvokutoti rakabva radini ratushuka handitika kubva asara asingachadini asingachaoni ndokubva tanga kuchema riri kuseri kwechinyi kwemba
imbochemaitizwa kuti mama anyatsonzwa vakagara uko kwembochemaitizwa munochema muchiti chiurirwe wakuwara sakana mama vari kuzvizwa kuti murikuchema so musi kuchema ini ndozvaakaita junior wakazhamba mai vaka vari mumba vachibva zvibva kuti aiwe junior uri kuchema uri kuchemei panze mama ndobva abuda achidini achimhanya ndobva svika junior akabata chii madziso handitika akatora junior kwakumugezesa chinyi kumeso ndobvaona maiwe mwana watokuvara chinyi dziso raakubuda mvura yakasangana nechinyi neropa mai ndobva mhanya nemwana kupi kuchipatara asvika kuchipatara senge tiri pana paudanga mvura tinobva taendeswa kukirinika panitika kukirinika vanobva vatenda nemwana kupi kugeneral asvika kugeneral kukanza endai naye kusakubva kuaichinyi aiuniti kuaiuniti mwana wakuvarisa takurai mwana mwana ngaitorwe neambulensi aendeswa kupi kuharare kuparere matwa mheno ikokoko kumauniti emadziso mwana anodini anorakwa mai achisvika nemwana wake akasvikonzi mai tine urombo dziso remwana radini rabva fungai kuti handiti kajunia kanga chiri kadiki kaiziva here kuti kakabva ziso anga asingazivi hanzi konzi mai raiti mwana takumuadmit asi dziso remwana radini rabva haachafi akaita sei akaona hanzi dokta uya uya ndobva atarisa mwana achimutarisa achimutarisa ndobva aona kuti mwana uyu dziso riri tikabvisa tikamuisira rimwe dziso unogona kudini kuona hanzi ndobva aenda kuna mama nadhedhi zvikanzi mwana wenu anogona kuzoona futi pamberi asi panodiwe dziso reumwe chinyi munhu mufemili yake munofunga kuti ndiani akabvuma nedziso rake pano wakabvuma nedziso rake ndia ndimai kwaivo ndibaba kwaivo ndimukoma kwaivo hapana akabvuma zvinotyisa ka kuti ndakura kudai mbuya sibanda ndotokodorwa dziso rangu roiswa kuna baba zii zvinoita hazviitika indosara ndichiona nei hapana handiti hanzi baba akanzi baba pindai baba ndobva apinda zvikanzi baba tokumbirawo kuti mungatibatsirawo nedziso renyu kuti tiisire chinyi mwana azoone nokuti mimamboonawo chinyi zvakawanda munyika kana baba rangu dziso madi kumbobvunza mumbodzi wavo chinyi sisi acho sisi ndobva daidzwa sisi akati madi kumbonzwawo chinyi mukoma mukoma akati inini rangu ndichido kumboda kuona asikana kunzi ndozoone pasei nevasikana ndisina chinyi ndisina dziso musikana uyu akati ini ndichiri kuda kuroorwa ndiroda kuzoonekwawo ndichichata sezvikuita sisimaudha nditi mazwa sisimaudha ndoda kuchata ndoda kuzochatawo ndine madziso angu ese moti ndibviswe dziso aneno hake mama nemwana wake bvunzaiwo mama mama ndobva apinzwa mai ndobva nekuda mwana wavo ndobva ati aiwa dokta ndinovhuma inini kuti mubvise chinyi dziso rangu moisa panani pane mwana wangu hanzi mai aya ndobva asaina mapepa ake apedza kusaina mapepa ndobva audzwa kunzi mangwana mozouya tozokutorai tonokuoparetai tobvisa ziso renyu toisa kumwana mai akaoparetwa ndobva abviswa ziso ndobva raiswa panani pana junior akasara asina dziso apandiya ndimai handiti hanzi junior uya kwakukura akutoona zvakanaka madziso ake akadini akakwana asi mama ane chinyi ane gomba ane dziso 1 hanzi kakukura kajunior kakutanga kuziya kutoona kunga mama wamarapuse ane madziso mairi kuungu mama anga ane gomba 1 akutanga kunyara kufamba nani namai vake hanzi kakuenda kuchei kachienda kucresh kusvika kucresh obvunzwa kunzi mama akaripoti nandigari namamai ndogara nani nagogo mama angu handivazii kusvika aenda kuprimary sekondari yake kuchikoro vanga anga asingazivikani kuti junior anani ana mai aizikana kuti anogara nani nagogo hanzi kushanda mai avo achishandira mwana wavo kusvika aenda kuyunivhesiti musi wekugraduate hanzi paanga akura mai akada
mushanyira kupi kuuniversity. Hanzi ndobvati mama imi musatombosvika kushamwari dzangu. Ndakaikuonerei kuno kuthegeti nokuti ndinozonyara kumira pamberi peshamwari dzangu nezigomba renyu ramuinaro mudziso. Madzimai vakarwa vakadzokera kumba ndobva vasvika vakachema vari mubhedhumu mavo vachifunga kuti shuwa ndakabvisa dziso rani rangu ndikapa mwana wangu asi akundiramba kuti iye wakanaka. Hanzi musi wegraduation mai vakadini. Julia akati mama musauye kugraduation yangu nokuti ndinozonyara pamberi pechini peshamwari dzangu. Hanzi mai vakaenda Junior asingadini asingazvizivi ndosvika vasvika agara agara mai aya pakatambidzwa Junior chinyi certificate yake mai ndobva asimuka ndobva anomira pasaidi pechinyi chemwana wavo ndobva ati pamusoroi vadzidzisi ndokumbirawo kuti mumboteererawo kanyaya kangu. Mai akabva taura nyaya yani yavo Junior chidini achizvinzwa. Hanzi Junior wakachema akutozwa kuti dziso raari kuona naro raari kushaina naro achibvaira naro idziso rani ramama vake. Apanga asingadi kuti mai vake vazikanwe kuti ana mai. Hanzi mai pavakapedza kutaura nyaya yavo vakabva vaenda kumba vasvika kumba vakabva vasvikotora tambo ndobva vazvisunga. Junior paakabva kuchikoro kuya kuya negauni rake ari kubvuvurwa kusvika mai akudini akurembera mukati mubhedhomani make ndobva asiya nyora tsamba yekutoti ndazviuraya nokuti mwana wangu wakandiramba. Saka naizvozvozvo vana tinodzidzisa kuti vabereki vedu kunyangwe chiri chirema kana kunyangwe akaita sei kana akaita sei ndiani ndimai vako kana kuti ndidhedhi vako handitika ehe shoko ramwari robva ratidzidzisa kuna Exodus 20 vhesi yani ya 12 unova murayiro wechingani wechi5 mukati mebhuku ramwari unoti chinyi zviya atamburisai vadzikudza baba namai vako kuti mazuva ako agoita sei. Chitarisai kuti Junior wakasara asisina chinyi asisina mhama nekuda kwekuti haana kukudzani mubereki wake. Noti ndopaperera chinyi chirwemisemoni yedu tokumbirawo mwana hwani anotinamatira kuti kunyangwe zvaita sei kana kunyangwe baba akarwara kana mama akarwara kana ndinoramba ndakamira nani namama vangu handitika ndiana noda kutinamatira ngatinamate ngativhare madziso tinamate. Amen. Amen.